Ndinokuchingamidzai muri yeZimbabwe kwatiri kuita pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwampurwa kana kuti Sokostina. Muri yeZimbabwe kutaura kwandiri kuita pari zvino ndiri munzvimbo yeHopley uko kune nyaya yaitika yemurume ane makore 40 years ekuberekwa anonzi Pardon, uyo amuka akapondwa. Kune vatataura nawo vemunharaunda kusanganisira nevehukama hapana ati anyatsoziva kuti chii chakatora nzvimbo, asi Pardon amuka akabayiwa pachifuva, vazoona banga kuti akabayiwa. Hapana asi ari kuziva kuti ungadai anesana nani azomufungira mufungo yakadai kuti nhasi vanhu vakaungana kwete vachifara asi vachichema. Tinongoti kumhuri yaPardon Mwari avanyaradze, zvakare kunewe Pardon toti uzorore murugare. Saka muri yeZimbabwe regai tisvika panguva ino titaure nevavakidzani tinzwe kuti chii chanyatsoitika kuti nhasi munzvimbo yeHopley vagari vemuHopley vari kuchema nekurasikirwa kwavaitwa nemugari wavo anogara kuno anonzi Pardon. Kukumbira kuhurumende chimwe chichemo chandinacho muno muHopley semutungamiriri vemaresidence emuHopley. Tokumbira kuti tisirwo matower lights 1. Tokumbira kuti makombi paanobvawo kutauni opinda muHopley achidzikisirawo vanhu mudzimba, nokuti vanhu vari kudzikisirwa kurodhi, wadzikisirwa kurodhi vari kubvutirwa mafoni vachibirwa zvinhu zvavo. Saka ndo chimwe chichemo chatikumbira kuti dai takwanisa kuisirwa malights muHopley, takwanisa kuwanawo makombi anopinda muHopley kuti vanhu vange vasingabirwe, nokuti vanodzikira kure kumarobots. Saka kumarobots ikoko munhu adzika anotorwa foni anobirwa mari. Kufa munhu afa nhasi uyu haaziriwo matambudziko ari muHopley. MuHopley tine matambudziko akawanda. Panobatwa kana kuti vanhu 4 pazuva, havazofe zvavo but vanorohwa wotobirwa wotorwa mafoni. Saka ndikukumbira kuti makombi ngapawanikewo makombi, rengi inenge iri mutauni inongotakurawo vanhu ichiti Hopley, vanhu vachingopindawo muHopley kuitira kuchengetedza upenyu hwevanhu, kubirwa mafoni, kurohwa. Ndo chichemo changu chandotaura kune hurumende. Uyezve pandataura kuti pane vauya vachindisheedza kumafoni ndikaramba ndakanyarara, ndakambozviita. Ndainzwa munhu achichema achitobirwa noti imba yangu iri parodhi. Saka zvese zvinoitika murodhi vanhu vachibva mumabhawa ndendichizvinzwa. Ndakambozviita, ndanzwa munhu achitochema parodhi achitobirwa, ndikatobuda. Ndabuda kudaro ndakabva ndanhonga chidhina chachiri pasaidi pechipemba, bva ndati sei munhu siyai munhu. Saka patime yandakakanda chidhina, vanhu ivo vakatonhongawo chidhina chacho vakatondipotserawo but hachina kunditema. Saka pandanzwa ndichishedzwa kumafoni chinzi kansela handina kukwanisa kudaira nokuti ndakutotya zvokuti wakabuda usiku vanotokuataka. Even wakapinda mumba mako vachida kutokubira, wakada kutoti lesei vapinda mumba wawaona, hauna zvaunotokwanisa kutovaita. Vanobva vatokusumudzira banga zvokuda kutokubaya nebanga zvokuti vanogona kana kutokuuraya. Saka muno mbavha dzanyanya, mbavha dzemuno, vana vedu vatakazvara, vana vemuno. Uyezve zvekutoti munhu apondwa uyu, handifunge kuti apondwa nemunhu wekuchitungudza kana kuti nemunhu wekupi. Vagari vemuHopley, vana vemuHopley ndo vari kuita mabasa ivavo, ndo vari kuita mabasa iyayo. Saka ndo chichemo changu chandotaura kuhurumende kuti tatambura muHopley, tine matambudziko ekuti vana ivavo havana mabasa, havana kwekushanda. Vanoswera vachingoita zvekumabhawa, vachirara pamabhawa, vachingoita zvakangosiyana siyana. Uyezve chimwe chiri kukonzeresa, pane vasikana vanomira mumastreets, vanomira mumabhawa imomo. Seyeyu mufi uyu afa uyu, pane vanhu 2 vauya vanga vachiti vanga vainaye, nokuti pane vanhu 2 vazototorwa nemapurisa vachibvunzwa statement. Ini ndatovabvunza, vatondiudza vakati tiri mubhawa, tatiri mubhawa, tiri mubhawa. Pauya munhu ataura kuti iwe watora musikana wangu, watora mukadzi wangu, uyu asati aurayiwa. Ndokubuda kwaita uyu mubhawa, abuda kudaro ndokufamba. Saka vanhu ivavo vanga achiti watora musikana ndo vateera munhu kuzosvika pakumuraya. Ndo zvandanzwawo nevanhu vacho vanga vainavo vachitaura kuti tanga tiripo tinaye. Saka nyaya hombe yomabhawa ndikumbira hurumende kuti inyatsoita strict muno muHopley. Mabhawa
ngaavharwe. Akavhurwa makuseni 8 o'clock, beta make sure kuti bhawa ravharwa, nokuti hapana panozombopondwa munhu 8 o'clock 9 o'clock. Munhu anopondwa 1 2 3 4 vanhu vakarara. Sandikukumbira kuti mapurisa epaSouth Park ndakasununguka kunge ndichishanda nemi 24/7 muite operation yekuvharisa mabhawa. Mabhawa ndio akonzeresa, nevanhu vanenge vari mumabhawa ndio vari kukonzeresa kuurayiwa kwevanhu. Saka ndikukumbira kuti mabhawa emuno muHopley nevacho ivavo vanofamba usiku, vasikana vanozviti masikana vemuHopley, vambotorerwe matanho kuti munhu anoonekwa akamira parodhi, kune mumwe akabva kupondwa futi, munhu anoketwa zveshe, voenda kumba naye, oenda kumba. Munhu anototeerwa, anotozikanwa kunzi uyu akecha munhu ka, ari kunopa munhu mari. Mbavha dzinototeera munhu iyeye dzichida kutobata munhu iyeye. Zvakatoitika panext door pangu, ndotaura chokwadi, handitye kuvengwa, handidi ndorwadziwa. Ini ndiri mumiriri wevanhu, ndakasarudzwa nevanhu, saka ndiri pakuchengetedza vanhu. Zvakafanana nepanext door pangu apa. Apa panext door pandiri kutaura nezvapapa, handiti pane zvakaitika. Vanoenda kubhawa, vaenda kubhawa, mbavha dzakatouya dzichida kutomubata, laki kuti akajambira kutopinda kutopinda mumba, dzakatosvika pamba, padzaida kutomudhonza kutomubata asvika pamba. Saka chandiri kutaura nyaya yemabhawa nenyaya yevasikana vanofamba usiku, nditokumbira kuti paitwe operation, paitwe mutemo wakasimba, nokuti vana vari kutotiza kudzimba dzavo kubva kunana kuwadzana vachiuya vachirenda muno muHopley, vachitiza vabereki vavo ma15 years, ma14 years, ma16 years, ndiye anozokonzeresa kuti varume vange vachifa. Ndo vana vanenge vachirwirwa ivavo. Saka ndikutokumbira kuti pamba pega pega muHopley mumboiswe order, muiswe order muHopley. Ndokumbira hurumende kuti muise order, pamba pange pakarongeka, pakagara vanhu vakarongeka. Vasiriwo muHopley, wobva muHopley unoita mabasa avo kune dzimwe nzvimbo, kosara vemuHopley chete, watokwanisa kunge tichichengetedza tichiziva. Maloja, zvimwe zvacho zvati kutaura, maloja muHopley mukuvaka zvinyeda. Munhu 1 akapiwa stand number yake yekuti uwake imba yako 1. Asi ari kuvaka 9 rooms, haasi kuvaka imba yakanzi avake yakapiwa. Ari kuvaka 9 rooms dzezvinyeda dzekuti vanhu vagare vachichengetedza mbavha nemahure yayo. Saka chandiri kukumbira ndechekuti muHopley ngamiite order, ngamiitwe operation yekuti hapana pamba panovakwa 10 rooms, zvinyeda zve10 rooms isiri paplan. Sandokumbira hurumende kuti mutore matanho, nokuti 10 rooms dzezvinyeda panenge pane 10 mbavha dziri kugara imomo. 10 rooms imomo dzezvinyeda ndo mune mine mbavha. Sandikumbira kuti hurumende itore matanho nemuHopley, imboite clean up muHopley, musare makachena. Tatenda. Vana vedu ivava vakasungwa pasina 2 days kana 1 week kana mwedzi, unyatsozota nekesi yakakura mwana uyu, unomuona abudiswa. Kune vasungwa vabudiswa, mino hanzi amnesty here inobudisa vasungwa. Iyo ndo dambudziko riri muno rati kunyanya kuchema naro. Nekuma steps uko, pamwe emergency ndafirwa, ndoda kutomhanya kunhamo, ndinosvika wepurirwa, kapesi kacho kako kane mari kanoti ifoni iyoyo. Yandikufonera nemunhu kuti ndibate munhu uye ndifambe, ndofamba sei? Pane mafambiro andoita. Neyo mikotokoto yeyo yedu iriko, zvimwe zvanhu vari kuvhara mukoto. Pamwe munhu ari kumhanyiswa, unotonzwa kuti munhu ari kumhanyiswa, ndomubatsira nei? Ndibatsirei ari kutobva kubasa munhu iye. Ndibatsirei takutotya. Kungobuda chete kana kutongoti uvhure dhoyo, watonongedzerwa nebanga. Saka imimi muri kunditaurira kuti kuno ku 6 o'clock wakwanise kuuya kuno. 7 o'clock chaiyo amai mwanangu. 6 o'clock idzodzo vanhu vari kutobirwa kuma steps. Anokuspota kubva newe kuma steps uko. Unotobirwa svika upinde mumba mako. Wangu mwana akaponera pano mumba mambuya. Ndoma akaponera. Wangu ini second born yangu ashedzera. Mbuya takundivhurirewa do. Mbuya taku vakagara ava vagone kuvhura do. But akabatsirika pano. Naizvo zvidhakwa izvo zvindi anenge abva kubasa. Pamwe transport yamunetsa nengirikini dzinomboloka motikari kuzosvika kuno anotofira padhonza. Saka imimi zvamukada kuti mutaure kuti hamchataure neni. Kuti mutaure makatasa mukamera zvamuri kuda kuti miitirwe kuti nhau dzese dzamuri kutaura dzipere chichamuri. Mapurisa ngaawande muno, patrori ndo yatiri kuda, mabhawa avhariswa.
ngakuve nebhava rekanzuru chairo ramunoziva kuti vanhu vanoda kunwa doro 10 o'clock zvatovharana hakusisina munhu achafamba muno nokuti tatopera ndokutopera ikwakuyewo vana vedu vakutosara dziri nherera ane mukuzviona zviri kuitika izvozve pamwe atosiya mhuri murume yewe pamwe ari kushandira mai vake shirikadzi kumusha vachashandirwa nani hapana munhu achamushandira ane handi mukuzviona kuti ane vana 2 vana vai vachadzidziswa nani hapana chavadzidzisa zvitori nani nei ndidzodzo bhava iroro kuvhurwa rinotouya nembavha iroro nemahure arimo muno mbavha rigare mumba mbavha 10 o'clock malokesheni mamwe 10 o'clock 10 o'clock bhava ngarivharwe chete hapana munhu achauya achapondwa na 10 izvozvo patroli toida plus mapurisa ari kuti akabata munhu ari kubva atengwa obva apiwa mari munhu iye akutobva abuda tikuzvizoti vanhu ravharwa ndizvozvo ndo zvinori ravhurwa asi 10 o'clock nguva vanhu ngavasungwe vanhu ngavasungwe nai kurambidza bhawa hakusiriko solution but ngataurei kuti zvoni nguva yekuti bhawa ravharwa ngarivharwe mbavha dzikutenderedza ngadzibatwe ani muzvona ngadzibatwe mbavha nokuti kana atine maneighboud aitenderera achibata mbavha idzodzo but ikozo zvikanzi hapana maneighboud garai kumba ikozozi hapana kana ari kukwanisa kubatsira vanhu hakuna reZimbabwe pari zvino taona mukana wekutaura namai vakabereka mushakavu ashaika regai tinzwe kuti vari kunzwa sei nekurasikirwa kwavaitwa nemwana wamukomana apadhoni. Mama mukataura nemhuri yeZimbabwe panguva ino zviri pamwoyo wenyu muri kunzwa sei nekurasikirwa kwamaitwa nemwana wenyu? Ine ndiri kurwadziwa nekufa kwaita mwana wangu. Atoti anga ari mutwini, mumwe mutwini wake akafa 2018 nazvinotarisirwa iye kuti andichengete. Ndangori kana ndaudzwa kunzi Padhoni apondwa. Ndiri kurwadziwa ndikuti ndikufunga mwana wangu. Padhoni aiva munhu akaita sei mama kunzwisa kwamuneta mwana wenyu? Ainyanya kufarira kudhakwa, ingoitawo musikanzwa yaaiita pasi kudhakwa ndokwanga kunyanya kuti ari muno muhope. Mama akapedzisira kuonana naPadhoni rini? Ndakapedzisira kumuona muna May achindipfekedza. Ndakasangana naye kubuka uko achitoti mama mirai ndikuone. Ndopandikapedzisira kumuona. Ndeapi mashoko amukada kutaura mama muchitaura nehurumende nokuti tikunzwa nyaya idzi dzekupondwa kuri kuitwa vanhu kuno kuHopley? Ndezvipo zvamunogona kutaurawo muchitaura nehurumende kuti pamwe dai zviri zvakanga zvichiitika nhasi musina kuzorasikirwa nemwanakomana wenyu? Tinongoti kuhurumende dai yaigara yakaisa security mapurisa chaiwo anongoti achipa mutemo wekuti nguva yekuti kufamba nemaneighboud anenge achingochengeta nzvimbo kuti munhu akaonekwa achifamba zvisiri pamutemo chero achifamba nguva dzapera chero paitika zhowe mapurisa achikurumbidza kusvika maneighboud achinge aripo vemutemo vacho vachinge varipo asi ndinongoona kuti vemutemo vacho vanowandira munzira murodhi ndomo vanowandira mapurisa anowandira murodhi. Ndatopotsa ndatsikwa ndichiuya kunoko pana chata apa polisi ichirova mota ndatotsikwa vanowandira munzira mune zvemuno munharaunda dzinogara vanhu. Mapurisa haasi kushanda basa rawo chaiko, akungoshanda basa rekuda kutsvaga kunenge kuine mari zveupenyu nekudzivirira vanhu zvavakanoitira chikoro chavo kuti vatidzivirire isu vanhu munyika havasi kukwanisa. Nekuti dai vaidzivirira muno muHopley ndanzwa zvichinzi muri kungogara muchiuraiwa vanhu, asi dai mapurisa aigara achidzivirira achifamba nguva nenguva achiwanzwa kana muno mutori kana nemapolice station kana 3-4 chaiwo, handifunga kuti zvaiitika. Nekupa mutemo yekungoti vanhu havangoita pada kuno kuHopley kwakanyanya zvemashabhini.
kwakanyanya munhu wacho wakanyanya uri kuitwa muno muHopley. Alright, mama. Tichida kupendera hedu tingada kuziva kuti mwanakomana wenyu pakusvika pakushayika aiva nemakore mangani uye anga ane mhuri yanga ainayo here? Ane 40 years ndiwa 1984. Alright. 40 years. Anenge anga ane 40 va84 havasi vane 40. Alright. Anga ane mhuri here? Ane vana. Vana vangani? Ane vana 4. Alright. Vanga vachiri vese nemudzimai here? Aiwa, vana vake madifferent mothers. Sati kuona pari zvino takangogara pano pane zvati zvaitwawo here nemapurisa kuti mutumbi wake ubviswe pano? Hapana, hanzi mapurisa ari kutonzi ari kuoperation. Operation yacho ndatovaona mutaundi. Hanzi vari kuoperation yemakumbi. Ndokwavari tiri kutonzi titsvage mota yedu. Nemupurisa ari pano hanzi tsvagai mota, kana mawana mota moenda kupolisi munopuwa bhokisi muendese munhu wenyu kumochari nekuti arunzi aonekwa kuseni chai kwakaurayiwa nezero manheru. Ini ndazosvika kuma11. Tine urombo nezvaitika kune mwana wenyu, tinovenga Mwari achakunyaradzai mwana. Maita basi. Tinotenda mashita. Muri yeZimbabwe pari zvino tawanawo mukana wekutaura nehama dzemushakabvu pardon muvengwa kana kuti marufu. Tichinzwawo kuti vari kunzwa sei nenhau yekuti nhasi uno pane kuti vamuke vachifara, vamuka vachichema mukomana akapondwa. Chekutanga regai nditi tine urombo nezvaitika, tinongoti kuna pardon Mwari amuzorodze. Ndingadawo kuziva kuti muri kunzwa sei nhasi uno vanhu vakaungana, havana kuunganira zvakanaka asi vari kuungana vachichema nekuda kurasikirwa kwamaitwa nehama yenyu. Tabatikana zvisingaiti nokuti pardon akanga ari mukomana asingatauri nevanhu, munhu aingozviitirawo zvaanongoitawo achingofamba, tisabatikana nechiitiko chaitika ichi. Tabatikana, titokumbirawo kune vemutemo semanzwira atiri kuita muHopley muno kuti zvinhu zvakasike kutanga zvagara zvitongoitika muHopley. Vanhu vari kungobayiwa, vanhu vachingoonekwa vakafa. Dai vemutemo vambouyawo vambobatsirawo isusu vabereki, nokuti chiitiko ichi hatina kuitirwa isusu tega, nevakatirwawo mumashure vakatorwadziwa, ende nevachaitirwawo kumberi futi vanongorwadziwa. Zvinongorwadza kuti munhu haana kurwara, haana chaaita, wongorohwa, wongobayiwawo nemunhu. Saka takutokumbirawo kune vemutemo nevakuruwo veHopley kuti chiitiko ichi ngatibatsirane zviite sei zvipere, nokuti zvinorwadza, zvinodzimba zvisingaiti. Zveshuwa zvinorwadza, zvinodzimba. Tisingazivi nokuti tanzwa kuti mapurisa asvika pano vakaongorora vachiongororawo, asi toziva kuti vamwe vanenge vane kakunzwainzwa kwavanenge vaita. Pari zvino mukatitsanangurirawo mukuziva kwenyu kuti chii chingadai chaitika kuti nhasi tizosvika pakuti pardon ari kunzi pakutoonekwa kunzi anenge abayiwa nebanga akazosvika achirara pakushayika kwaaita nhasi. Ari kunyatsoziva chokwadi chezvaitika hapana. Isusu hatigare muno tatobvawo kudzimba dzedu sehanzvadzi dzapardon, tangofonera kuedza kwanhasi kumaraundi 5 kuti hama yenyu yabayiwa nebanga. So mafonero aiitwa hapana kunge pataurwa chokwadi kuti munhu abayiwa nebanga. Tangonzi arohwa, hanzi arohwa fight. So pazoya polisi ichionawo kuti chichaitika at the scene, ndopazovhurwa kuti tasvika akavharwa tikamirira kuti polisi inge ichitivhurira, ndopataona kuti munhu akabayiwa. Ari kunyatsoziva chokwadi chezvaitika hapana. Isusu chatakwanisa kunotisize kuti munhu akabayiwa pachest, panoratidza kuti pakabayiwa, then ruoko rine scar iri kubuda ropa, mumhuno ari kubleeda. We are not even sure kuti chichaitika, but mataurirwo azvaitwa kuri kunzi aida kurandutsira kunetsana kwaita vanhu kubhawa, achida kubata mumwe wake kuti asange achirovana nevanhu. So mukurovana kuya kunetsana kwadarika, kwakuzoedza ndopaakuti regai ndichienda kumba, vanhu vaya vanenge vari kunzi vamutevera ndobva vazomuita zvavamuita. Tikuziva kuti vaita zvokuita sei. Maneighbors ari kutotaona munhu akangorara achibuda ropa atofreeze. Vakutoti tatanga kunzwa vanhu vemota vanga vachipfuura vachiti mudhara ibva muroads ndokubudwa kwavaita bhono. Aiwa, ihanzo dzedu yakarara pasi iri kunzi yarohwa kubhawa. But isisi chatinongochema sevabereki, sehama dzake, tiri hama dzemunhu wese, vanhu vese hama nehama, tangochema dai vemutemo nevakuruwo vemuno venzvimbo vatibatsirawo ipapo, ngavatibatsirewo, nokuti chiitiko ichi hakasike kutanga semanzwira taita,
atonzi ndo utongoriwo zvinongoitwa muHopley, vanhu vanongoonekwa akabayiwa, munhu anongoonekwa akarohwa. Pana anga achiti watamunzwa wanzi akatobayiwa nevamwe munhu wacho anambogara naujera akabuda kuchigutuko. Chiitiko chakadai hachina kunaka. Aiwa, nokuti mangwana zvinetikawo kumba kwako unorwadziwa zvisingaiti. Tinotenda tinongoti Mwari akunyaradze, uye zvakare tinotaura mashoko kuna Pardon kuti azorore murugare. Takada kuti mungotitsanangurira kuti tiri kunzwa kuti kuno kuHopley nyaya dzekumuka vanhu vakapondwa wakafa dzakanyanya. Nekuziva kwenyu chii chingadai chiri kukonzeresa kuti kupondwa kwevanhu, kungofa kwevanhu kwakadai kunyanyaitika kunzvimbo kuno kuHopley? Sefungiro yangu ndikufunga kuti pamwe vanhu vanovanzo kuoverseya mabhawa. Ndeo chekutanga. Then chechitu ndikufungidzira kuti pamwe urova unavanhu vari kuno because inyaya yekuti nzvimbo yatinogara ino isusu kuno kwandiri nzvimbo yekuti hatina madresi anooneka. Saka zvimwe zvinhu zvekuti zvinogona kuti konzeresa kuti nditese tisazana kuti apa pagarani apa. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.